According to what we know and what we have seen, anyone who is against the agenda yeZANU-PF 2030 kana zvigananda is fired out or eliminated or anotsakatika. Saka pena mashoko arikunyatsokuonekwa kunzi aiwa, there is a faction yemawo veteran iri kurise up the ruling party ZANU-PF. Iri kuonekwa kunzi it is being led nana Mutsvangwa. Vanhu maona maspeeches akaitwa nana Monica Mutsvangwa panguva inoi. Toda kuti mumbotutsira, what do you think about Mutsvangwa? Kuti these guys, are they going to be churned out or what's going to happen? Saka pena mashoko anobuda panguva inoi atona kuti aiwa, there is a faction yemawo veteran panguva inoi yajamuka zvigananda. Don't boy subscribe or like out on the bell icon. Tipinda manawo pana pa address abo mshogeza anobuda nyora chiti, what also pleasure me is the war veterans we had gotten lost. We don't outblame on them because the dogs don't wake up at the same day, but the war veterans are now working. The war veterans who were not seeing things. If you see the way Comrade Monica Mutsvangwa spoke in Manicaland, it pleased us because it showed us that she can now see. She said money doesn't. We see some leaders of political parties are not wanting to join us, war veterans. We say to you, let's unite to focus on fixing our country as one. The people who are really touching the Chimbwidos and the Mujibas over 40 years being put up for vetting and all, but nothing happens. We saying, leave all that, come to the revolution. After this, men is gone, we will fix our country together. Ndio mashikaruya panguva ino aitagwa na bomshogeza chita aiwa panguva ino ari kufara bomshogeza chinoti aiwa kune mamwe mawo veterans aiwa vakuziva vakaona chokwadi kuti aiwa zvigananda izvi aiwa hapana kana plani yazvinazvo, and now panguva ino they are now going against zviganandas. Panguva ino anopa a good example yaMonica Mutsvangwa. Vanhu vakaona mavideos ake kuManicaland panguva ino achinyatsoratidza kuti aiwa haasi kufara nezviri kutaura kuda tagwirei, vachiva panguva ino vachishandisa mari kudivhaita the party kana nawo yema addresses kana mameetings anoitwa at someone private place kana kuti farm. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi bomshogeza in his address anouya panguva ino achikola up aiwa vanhu vekuopposition, anouya achikola up mawo veterans kuti aiwa ngatiunitei tikwanise kufaita akuzvigananda izvi. Pinda comment section medu nzimafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like pamwe chete on the bell icon.